Tinokudokezai mabuja akanakitsa tauya nhau dzanyasi musomuvhuro zuva rechigumi nopfumbamwe mwedzi uno wakukadzi. Tiri kutanda nokupemberera tichikunyepai kuti kuYouTube kwedu kwaMhanduwe Wenhau tatsvitsa 1 million views. Tiri kuramba tichindotenda kuti munotetekera nokulingitsai zvotenge tichireketa zvo. Rambai muchingototitsigira kusvikira tasvika mberiyo. Kaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi. Ichokwadi kuti ZANU-PF chikwambo chinoja kunyangwe muridzi wacho. Ipapa wese wanga wari kumbomira wachiti pamberi noZANU-PF nekuti yenge iri kuwapa izvo iri kuwapa wendo huno wari kuita kuvhiringidziwa chaiko. Zvakamboitiwa chingisi zviya kuti akasiyiwa achiribe kana mumba ndozvaakiitika nyasi. Mai wamwe MP weZANU-PF roibhira ahede wabhiriwa paye wakutotandanisiwa pokare munda wakapuwa noZANU-PF. Ndipo munotoona kuti paribe anosara kana tichiwanyepa kuti ZANU-PF chikara ichi chinodaba vanhu vanofunga kuti tiri kuita kutamba. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei. Asi heno peno ndokuti zvinhu zvichinje ticharamba takaringana. Wamunangarwa ipapa wari kuratidza pachena kutoti wakutoda kumirira chaiko kutoti wapinde pokare temu yechitatu. Zvino mamirira zviri kuita ipapa kunofanira kuitiwa bvunzo kairi, referendum pachirungu, dzokuti vanhu vari kuda chire kuchinja bumbiro romutemo kairi kuti zviitike. Pokutanda kutoita bumbiro romutemo kuti vanhu vabvume kuti wachinje kuti kuitiwe mutungamiri wenyika aende apinde kochitatu. Kochipiri futi vanofanira kubenhuka pokare kuti vanhu vabvume kuti mutungamiri wenyika aripo ndiye apinde abhenefite pane izvo zvokuchinjiwa kwebumbiro romutemo. Rekai tione kuti vanozvipedza shere izvozvi nekuti nguva ndo yasara iri kuvarwadza. Taakundomirira kuti chero naye dai waita zvaunokona zvaunoita zviya izvi. Wandotanha kamo. Kutanha ikoko kunoita kuti nyika iite zvinenge zviri nani. Rekai tirambe takaringa hedu. Nozuro uno Promise Mukwananzi agomira ari kureketa kutoti mugorega yotetekera zvakareketiwa akati ndisuwo CCC wana Tshabangu Mafume waye. Motoona ototi idi kwai ndo chamutengure vhiri rengoro kamo. Rekai tione kuti zvinenge zvichiperera kupi. Ipapa Tshabangu Mafume agoreketa kutoti aiwa takatoita musangano asi takaitira musangano paZoom. Kwai ndosaka ndandiri ndega ndichinyora ndichiburika ndichiverenga zvinhu pafoni. Unobva watoona kuti pachiribe chizvino. Ugo Tshabangu ari kureketa kuti aiwa ticharamba tichisenzesa musoro wachamisa uso wachamisa ndio watinoda ndo hwedu. Kwai ndo hwedu isusu zobato roCCC. Pafungei kutoti ukaona zvadariwo zoti zvaita kunyangariwa. Kwai ipapa naTshabangu ndichiri SG ndikudaba kuti paite mumwe munhu anoreketa kuti ndiye SG saka inini ndini chiripo pakutonga. Unobva waita kuona kuti idi wari kuita kubvutidzana. Rekai mugoona zvenyu katuni yataisa nyasi. Aiwa munhu amandoziva kuti aiwa zvakamira zvakaita sei. Ticharamba zvedu takaringa. Mangwana kwai nomutungamiri wobato roCCC Washman Ncube kwai ndichaita akatomokanyai nowesite wanakadzitape wekubulawayo. Rekai tigoramba takaringa futi pokare tenge chikunyepai. Wanoreketa makwai izvezvi wari kureketa makwai kuti kwai mutsvangwa Christopher ari kutoita izvezvi kunhadzirira nokusimudza vanhu kuti waite zvokuramba zvikuda kuitiwa namunangarwa zvokuramba aripo ndiye iye noapwere wachena. Rekai tione kuti vanozvikona chero. Ipapa zvanzi kwai zviri kuitika muZANU-PF maomo wari kutoita kusimudzana chaiko kutoti imi ngatirambei zvida kuitika zvizvi ngatirambei zvida kuitika zvizvi. Asi kuti wachazvikona chere. Rekai tirambe takaringa. Chinonetsa kamo wanotungamidza gidika pamberi. Rekai tione wakareka kugwarashana hwendo huno chanenge tichiona kuti wanoperera papi. Magweta anoita kodzero dzevanhu kureketa kuno ari kuita kufara nokuti wagokwanisa kuti waboye vanhu mapurisa wana pabodzi nogurukota anoringana zvinoitika munyika. Pokare nomukuru wamapurisa kuti wabhadhare
wamwe amai wane makore 40 wanonzi Teresa Kosana wakakuba. Tiri kuramba tichitenda izvozvizvi, asi tikundohwadziwa kuti kamari kacho kashoma kanzi wabhadhare, nekuti wanzi wabhadhare mari inoita zviuru 2.5 basi. Chatiri kufarira kutoti mapurisa aya agonze abhadhare imwe yacho wega muhomwe dzawo, kutobatirwa pamari yavanotambira chaiyo. Tikuzvitenda izvozvo, dai zvaramba zvakadando. Mapurisa eZRP ari kureketayo kutoti tiri kuhwisana nonyaya yevanhu vanoda kutekedza zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo. Saka tabata vanhu vanosvika 26 wakatoendeswa kudare, wakabatiwa nomhosva dzokutengesa pokare nokubatiwa kuti wanga wano zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo. Kwai zvinodhaka zvizvo nobvira kunana Kristo Met kusvikira kona Congo dust chaiyo. Ukaona Congo dust yakunzi nezvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo uziva kuti paita kunyangara. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Asi tiri kundoshira kuti magweta anoita kodzeredzo vanhu abatsirewo vanhu vakaita seivo vanenge abatiwa noCongo dust. Congo dust aiwa imi kai vanhu vavo muyembo wakaita kudini iwoyo. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Mapurisa pokare areketa manhoko yano kuti kwaita bata vanhu vanoita 55 55 pachirungu. Wari watiri kufungira kuti makorokoza tawabata paEmpress 10 of Ukadoma. Paipapa wakutombovhiringidziwa kuti waendesiwe kumatarotsi mhosva nonyaya yekuti wari kufungidziwa kuti makorokoza. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Tikundoimba kuti paribe zvinhu zvinoitika kuvanhu vazvisiri zvakanaka. Kambani yeAVM izvezvi kwai yabvumirana nokambani yeMinsk Automobile Plants kuti wagoite zvokunadzira mabhazi. Kambani yeMinsk iyi kambani yekuBelarus kwai wada kuti wagadzire mabhazi oAVM kuti agotande kuseenzesiwa. Zvinhu zvomuno ini munoita kuparura kuti tikuda kuparura bhazi, tikuda kuzogadziwa kuita kuparura bhazi kuti rinzi ndo rinozogadziwa. Vanhu vavo idi kana pfungwa dzobudiriro paribe kana ibodzi. Uku mutungamiri wonyika yeBotswana ari kutumira kaharanga yache ino paino mangwana okusiriya munangarwa anenge aino murendo wache ari ndiye mukadzi womutungamiri wekuBotswana kusvikira zuva re22 mumwedzi uno. Rekai tigoona kuti zvinenge zvimbopera sei pokare kuti zvichipererepi. Zimbabwe Media Commission wari kuti iwo tiriko kudunhu rematebelere ndiyo dzauru matebelere north pachirungu, kwatiri kunyoresa vanhu vanakadzitape kuti wanyore waone mapepa akakwana akanaka chaiwo, mapepa okuti wakone kugoita basa ravanakadzitape paribe kushama. Kwai mangwana vanenge vari kumapopo maVictoria Falls musochina woenda pabhinga papa. Rekai tigoona kuti wanoipedza sei. Tikundoshira kuti dai wakona kuzviita padande mutande zvinhu zvizvi zvakoneka kuti chero munhu ari Harare, chero ari kubhinga akandoenda padande mutande kuisa mapepa yache wobva wandoita kuti zviite zvakanaka, otoita otopinziwa pachena. Rekai hedu tirambe takaringa kwazvinoperera kuti ndokupi, asi tikushira kuti zvinge zvakadando. Kune vanomhanya mumhanyo vari pamacheya owarwere mawheelchair pachirungu. Paizvezvi Samson muroyiwa pabodzi pona Thandi wenjovhu wari kutsvaka mari kuti waende komhanya mumhanyo wakarepa marathon yokukazungura zuva re24 musi mugoera uno. Rekai tigoona kuti zvinokoneka chere. Takundoshira kuti womakambani newamwe vanhu vakadandando vanokonawo kuwapa. Ndipo munotoona kuti dai isiri mari yedu, dai isiri mari yourombwa, aiwa vamwe vaipa vanhu mota apo vaikona kundobatsira chinyararire paribe kana zvimwe zvanonetsa. Kunowanda kuti tanga wagwadamiwa pokare. Rekai tisiye zvakadando. Tochiringa dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa izvezvi bazi rinoringana zvomunyika Home Affairs pachirungu kwaiwa kutoda kumanikidzira ipapa kutoti mutemo wawo munyika mawo usimbisiwe. Kwai mutemo unoti munhu anenge abatiwa kuti akatsvaka vanhu waribe mapepa okunagara munyika muSouth Africa achiwapa basa
kwai munhu iye akufanira kupinda mujeri manje ndozvatakuda kuti zviitike. Kunorekai tione kuti zvichaperera papi. Tinenge takandolinga hedu. Zambia kwai akamboinga ari mukuru kumapurisa Charity Katanga apo makore 3 okugara mujere. Kwai mhosva yache ndokuti mabhazi anosvika 10 orudzi ohiga ari kufungidziwa kuti mabhazi akaboeka kumari dzowori. Hei, kundofungidzira hawo waribe kumubata kuti ndozvaakaita, watomisa makore 3. Mutemo uyu wakaita kunyangariwa. Asi rekai tione kwazvinoperera. Tikaringa zviri kuitika muDRC kunzvimbo yoGoma, nyasi vanhu vanga vari kuita kuratidzira kuti nyika yeRwanda iri kutiuraya. Kwai nyika yeRwanda yanyanya. Kunorekai tione kuti zvinopera sei. Pokare wabva wapisa dzimwe mireza dzimwe nyika dzokumadokazuva, nyika dzakaita sana America nana Sweden nedzimwe dzakadandando. Kunorekai tione kuti zvichaperera papi izvozvi. Tiri kufara kuti African Union kureketa kuno wagozoburitsa chiumbiwa chiweziwa chaiye Julius Mwalimu Nyerere pamuzinda wawo ku Addis Ababa. Tikuramba tichitenda. Kwai wari kuti wanga wari wasvinu watsanuwa wakanga wari mutungamiriri wenyika yeTanzania, asi wakaita hatusvinu ikweyo. Kuramba tichiti makorokoto. Kunyika yeGhana wakambosenzera kambani yeTwitter, kwai wakazobhadhara mari dzawo chinyararire kawerevere chaiko naiye Elon Musk. Anga ariwe kuwabhadhara kubva padzinga mugore 2022. Nobva waita kuzisaya kuti chii chaizvo chakamboitika makore ese iwaya. Gore rese rapfuura aribe kuwabhadhara. Kuzviitisa chaiko. Asi tikundotenda kuti wapuwa mari dzawo. Tikaitione zvakadando kuti zvinoperera papiwo. Tikaenda kuAmerica, Donald Trump kureketa kuno kwai agotanda kunhadzirawo bhutsu dzache dzorudzi rwemasinika. Kwai ibodzi iri kutotengesiwa madhora mazana mana chaiwo. Apa dzaakaburitsadzo dzese dzakabva dzatotengiwa. Akutotsvaka kutoti aite dzimwe pokare. Idi wabi yedu zvawo vanozvikona izvi. Dai muri medu munyika paribe kana chibodzi chiri kutengiwa. Tikaitione kuti inoperera papi. Kunyika yoAfrica yese mutambo webhora wakumirirwa naiye Adebayo akambotamba kuArsenal kawo. Iyeye kwai ndiye akutamba, ndiye akuita mumiriri CAF ambassador. Tikuramba tichiti makorokoto. Idi huru inosimudziwa noayo kamwe. Tinoramba tichizvitenda izvozvo. Rekai tigumire pano mabuja kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.